Mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi unoyu musi wechitatu 1 April 2026 kusangana zvekare pano paMbire TV patinokupakurirai nhau dzezviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Right, mhuri yeZimbabwe nhasi tava muday 3 1 April zuva rechitatu kubva nyika yatanga urongwa hwekuita mapublic hearings. Mapublic hearings akanangana nekunzwa pfungwa dzeveruzhinji kuti vari kuti kudini neamendment bill number 3 iro rakanangana nekuchinja nzira inoitwa nayo sarudzo munyika, iro rakanangana zvekare nekuextenda temu yemutungamiriri wenyika vaEmmerson Mnangagwa kuti temu yavo izo expire mugore ra2030. Asi zvinhu izvi kuitwa kweurongwa uhu kuri kushoropodzwa zvikuru nevanhu vakawanda avo vane muono wekuti dare reparamende pamwe chete nebato reZANU-PF vari kushanda pamwe chete kudzvanyirira kumbonyikidza kodzero dzeveruzhinji, kudzipa izwi remwana weZimbabwe maererano neamendment bill number 3. Izvo zvaita kuti pange paine muono wakasiyana-siyana kubva kuvarwi vehondo yerusununguko pamwe chete nemaretired generals avo vanova vakanyora tsamba musvondo 2 dzadarika idzi kudare reparamende vachiita chikumbiro chekuti bumbiro iri riri kufanirwa kuendeswa, bill iri riri kufanirwa kuendeswa kuruzhinji rwenyika yeZimbabwe kuti vavhote kana vachitambira machanges ari kuda kuitwa kubumbiro remutemo. Varwi vehondo yerusununguko nemaretired generals aya vane muono wekuti process, nzira iri kuitwa nayo chirongwa ichi ndeye kuda kubiridzira veruzhinji. Vari kuti hazvisi kuitwa nenzira chaiyo inotarisirwa kuti inge ichiitwa nazvo. Zvichakadaro, chimwe chikwata chevarwi vehondo yerusununguko vakashanda pasi peZimbabwe People's Army ZIPA High Command vaburitsa gwaro rashoropodza zvikuru maamendments ari kuda kuitwa pabumbiro remutemo pasi pebumbiro remutemo bill number 3 ravataridza kana kuti ravataura kuti kubiridzirwa kuri kuda kuita veruzhinji masikati machena, kumbunyikidza kodzero dzeveruzhinji pamwe chete nekurasa zvisungo zvakaviriranwa panguva yehondo. Statement iri, gwaro iri rinova rasainwa kana kuti rakanyorwa pamwe chete nema-ex-combatants vane mukurumbira munyika yeZimbabwe, avo vanoti masurviving vasara vari vapenyu panguva dzino vanosanganisira comrade Harrison Nenje, Webster Gwauya naComrade Bernard Munyadza, Paka Chipoera. Avo varatidza kutsutsumwa kwavo, varatidza kusafara kwavo negwaro ravakanyora, gwaro ratenderedzwa kumapepanhavo, ratenderedzwa pasocial media. Vari kuti zvese matanho ari kutorwa ekuextenda temu yemutungamiriri wenyika kubva pamakore 5 kusvika ku7 years. Izvi vari kuti kudarikidza mwero, uyezve vari kutaura kuti zviri kuitwa pasina kutevedzwa mutemo, nekuti panofanirwa kuita referendum kana pachiita machanges akadaro. Vari kuti ivo, isusu hatisi political movement takarerekera kudivi ripi neripi zvaro, asi kuti tiri macommanders akanga ari pasi peZIPA uyezve hatisi aligned to bato reZANU-PF. Naizvozvo tiri kutaura takazvimiririra, uyezve kuti tichimiririra veruzhinji avo vava kutyorerwa kodzero dzavo
vakatarisa, avo vava kumbunyikidzwa vakatarisa. Izvi zviri kuonekwa nenyaya yekusabvumidzwa kuri kuita vanhu vari kupikisa bill number 3 kupa muono wavo pamapublic hearings ari kuitwa. Zviri kuratidza kuti dare reparamende, makomiti ari kutungamirira urongwa uhu ari kushanda nebato reZANU-PF kunongedza vanhu vavari kuda kuti vange vachitaura. Nezuro takaona vana Tendai Biti, vana Fadzai Mahere, Love Mo Madhuku nevamwe vachinyimwa mukana wekupa muono wavo kuSete Sports Center muguta reHarare, uko kwakazoguma kwaita mhirizhonga yakakonzeresa kuti Gikotati ange achitorerwa foni yake pamwe chete nekurasa maglasses ake aanoshandisa. Zvinova zvashoropodzwa nedzimwe nyika pamwe chete nenyanzvi dzinozeya nyaya dzezvematongerwo enyika, idzo dziri kuyambira mutungamiriri wenyika kuti vakasatora matanho nezviri kuitwa pamapublic hearings nevatsigiri vebato reZANU-PF zvasvibisa zvachose chirongwa changa chagara chichishoropodzwa nevanhu vakawanda chekuva kana kuti chekuda kumbunyikidza bumbiro remutemo vachishandisa dare reparamende. Varwi vehondo yerusununguko ava vachema zvikuru neutungamiriri huripo husisacharemekedza veruzhinji uwo wavataura kuti wakanangana nekufutisa homwe pamwe chete nekufutisa matumbu avo. Vakati bumbiro remutemo regore ra2013 ndiro riri kufanirwa kuramba richitevedzwa. Zvimwe zvese zvekuda kuvandudza bumbiro iri hazvisi kuzotambirwa nevarwi ava. Vakataura nyaya yekumbunyikidzwa kwekodzero dzeveruzhinji, vakataura nyaya yekusafambiswa zvakanaka zvirongwa zveupfumi hwenyika yeZimbabwe nekuchorwa kuri kuramba kuchiitwa zvibvumirano zvakawiriranwa mugore ra2020 pasi peSI 257 iyo yanga yakanangana nekuprovhaidha pension kuma-retired ex-combatants. Pari zvino chikamu ichi chevarwi vehondo yerusununguko chaita kurudziro yekuti panofanirwa kubatana poumbwa national coalition yema-democratic forces ayo achashanda, anofanirwa kushanda pamwe chete kuopoza kupikisa amendment yemutemo wenyika yeZimbabwe. Ndo mashoko mureZimbabwe kubva kuvarwi vehondo yerusununguko vanosanganisira Talu Mlala, avo vanozivikanwa zvikuru nekuti Comrade Whitehead, vanova vanotaura nhoroondo yakadzika maererano nenhahurwa zviri kuitika zvakaitika panguva yehondo, tingati nhoroondo yenyika yeZimbabwe kuti yakauya sei. Kana uchida kunzwa zvezere maererano nenhahurwa yekuwana rusununguko kwakaita nyika nezvese zvakaitika kusvika pari nhasi, Comrade Whitehead vanayo nhoroondo iyoyoyo. Ndivo panapa vari kushanda nevamwe vavo kurwisa kuvandudzwa kuamendwa kwebumbiro remutemo, izvo zvavari kuti hazvisi kuitwa nenzira chaiyo nekuti zviri kuderedza masimba everuzhinji. Vakati kurwa kwakaitwa hondo kwakanga kuri kwekupa masimba kuvanhu kuti munhu anofanirwa kusarudza mutungamiriri waanoda. Ndo mashoko atanga takabata mureZimbabwe nasunoyo mangwanani emusi wechitatu 1 April 2026.